tension the ruling party aiwa iri kuramba ichingowedzera apo niko kuti aiwa panguva yatiri kuona kuti ike zvino mutungamiri wenyika yezimbabwe ari kutoziva kuti angobuda munyika chete panogona angonozodzoka aiwa kungwa nechaos. Pane chitiko aiwa chinobuda chitogwa nevakomana panapa wanyatso kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika yezimbabwe panguva inoi aiwa vari panguva yakaoma noda kwokuti is no way kuti aiwa oita sei since panapa pari kuonekwa kunzi his attendance muCOP 29 summit yava confirmed achazosiya ani aiwa ari acting president. Sanambira mashuka mudanyigwa panapa kuti subscribe like otonga bell kuti minda panapa jara sananyara chiti huge challenge for Idi Mnangagwa. Yes, he decides who should be the acting president as his COP 29 summit attendance confirmed. Chiwenga was the last to act as president when Mnangagwa was in China and Mohadi was Indonesia. Chiwenga is enjoying support from ZANU-PF elders and the military. Domashwa now yanonza achisa panapa tobashwa evidence kuti aiwa is attendance yemutungamiri wenyika muCOP 29 yakakonfirmwa sezvamuri kuona apapo muchiona aiwa Zimbabwe iripo nemutungamiri wenyika yeZimbabwe varipo vari mentioned. Mashoko anouya achinza mudariro achiti vachasiya ani patiri kuona kuti aiwa mubato iri aiwa mune tension yakanyanyisa zvinonyatsoonekwa nevanhu zviri very instrumental kuti vanyatsokuona vega kuti aiwa apa hapana chakanaka chinombobuda. Budze mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.